Pakaipa, guys. Pakaipa. Zokai, guys. Zokai, tendere mberi. Zokai, tendere mberi, guys. Pakaipa. Chamisa, chizvisiya. Judith Makuyana, how are you? Tadzoka. Chamisa chisiyana nazvo. Ati ndiri mberi. Hande mberi. Right. I know ndakapfeka zvisiri my adas. I know ndakapfeka zvisiri. Ndatoipfeka yakadai. I know kuti ndakapfeka zvisiri. Vangu vari palive kutanga they know. Vanzwisisa zvandataura kuti sendaipfeka yakadai. Hanzi ko manga maende pane zvinenge zvichiitika. Haini voice rangu mufanga umbori pasando guys. My diaries chaiwo anguka. Mufanga umbori pasando voice iri. Voice rinodenengetsa. Seka zvako. Madiaries ari madiaries munofana kumbobhadhara voice rangu iyi. Munombori bhadhara voice iri. Rikataura rinodengenetsa. Rinodedza vanhu kuti vanhu vaenda kunokambeinawo zvesu kwavari. Uye inikisi. Pakaipa. Panic mode activation. Guys. Azinaita yayo tizvisiya wangu. Tingoziva kuti rinoisa panic mode. Rinoisa panic mode kudoko. Voices. Rinoisa panic mode zvokuti fast. Pana istofa mbunonyaradzwa kuti see, but anyway it's fine. Hande kumberi. Hande my sister. Murisei taura itinzwe. Tiri right makadi komadza diaries kuchando. Tiri right murisei. Tiri right. Ndafara chaizvo netopic yenyu yanhasi nokuti zvinhu zvacho zviri kuitika zvinosiririsa kumushanda. Kana ndiri kumusha I think ndichita ma up and down for almost 3 times tichiita izvozvo ma-elections izvi. Ini ndinosapota advocate Nelson Chamisa, hapana kuchinja. Patiri kusi ipapo toda kutimboona maitiro azvo. Saka zvaiitika ndezvokuti pamunofamba paya vanhu vachiisa maflyers, muchifamba muchiisa mukungozikanwa nyangwe nasabhuku kana nachifu kuti mwana wokwanenge auya akadai mudunhu rekwedu ini kumusha kwedu kwatobva kumedu masvingo. Wotopinza vabereki bhizi. Ndakatoti ndichibva kwenyu ndikatonzi vabereki vanzi naShe Mrune paari ngavachitobva ipapo vatsvage kokugara nokuti vana vavo vanosapota iroro bato. She chaiye Mrune unosapota ZANU. Vakapiwa dzimota, masabhuku akawedzerwa mari. Saka ini chinondishamisa ndechokuti iwo masabhuku zvaanowedzerwa mari izvezvi kuzonosvika pego asi school fees tobhadhara chikoro 1. Chiko chiri kuitika muZimbabwe? Vana vari kutadza kufunga here kuti kana kuri kuti zvangoitika ipapo mangopiwa ipapo mari dzenhingi idzo dzivachita maelections vangopera izvozvo hapasisina zvatopera kuti vanhu havasi kuzvifunga here? Ipapo handizivi madza diaries zviri kuitika kumusha zviri kurwadza. Okay. My sister, you know what, my sister, you know what? Kuti machifu akapiwa dzimota, it's not a problem. Kuti masabhuku akapowedzerwa mari, it's not a problem. The problem now is kana machifu akuita dictatorship iyoyo, vakudetecta kuti farira zvavanofarira ivo, because ivo vakapiwa mota. Munhu nemunhu marangaridzai machifu enyu aya nemasabhuku kuti takanzi tine freedom of choice. Freedom of choice meaning to say kuti zvavanoda vabereki ngavaite zvavanoda, isu vana tichienda kwatinoda. Vabereki vakapedza life nambokuudzai palive yekutanga ila delete ya kuti takapedza life yedu isusu vabereki takuitira vana vedu. Saka muri kumangidzwa kuti vana varambe vari munhapwa here
kana vachidzinga munhu munharaunda kuti ibva unotsvaga ngokuvaka nokuti unosapota, then it's not fair. It's not fair. It's not fair. Saka imwe nyaya yavari kuita nyaya yandakati shore zvangu asi hapasina chokuita, vakanonoka kuunza maobservers, saka iko zvino zvaakutongoda zvatinongakurudzira vanhu pamaplatforms edu. Ngatingokurudzira vanhu semukutaura kwavamboita pakutanga palive yekutanga yakuti iwe unotoziva paBX kwaunonobaya, unoziva kwaunotinya. Iwe munhu nemunhu ngaze paanodini paanotinya zvakati maobservers kudini tikutongoti munhu X pana Chamisa zvokuti kwaiza pekuvhotera izvo bodo munhu X pana Chamisa pana chaiko. Ende kana dei vanhu vachida kubvona kuti mukangona Chamisa akatonga uchaona Zimbabwe vanhu vachidzoka kumusha, vanhu vakawandisa vanhu vanotaka kuenda kumba kunovaka nyika. Murikuona kune vanhu kudiaspora ikoko kwachona kune vanhu vane mari dzavo vakaseva mari dzavo vakaita mari dzavo handiona vekuti right now they cannot invest kune dzimwe nyika kwavari ikoko, they want to go and invest kunotanga kuitawo makambani echivari paground. That's creating employment to other kids, other people there at home, but they can't as it is right now because chero akaenda aine mari yake handiona ava upiwe pekuti umutsa chero kaenda kuti nhasi toda kunomutsa Zim Alloys izvo Zim Alloys pataikura it used to employ amene kuti majority yevanhu vemugweru vaichienda kubhata neZim Alloys. Munhu akati ndikuenda kunomutsa machaina akatotora ari kubika simba ari kudi varungu vari kubika scrape here kana kutenga scrape vari kudi paZim Alloys Bitco Steel. Tinavo vanhu vanogona kuenda kunoita maZimbabwe zakunoita partnership vakaita maCEO ekambani yavo vakanovhura even mamwe mainvestors ekune dzimwe nyika handiona vanogona kupindwa nemari dzavo vakakavhura, but zvichaitika sei machaina akatotora advocate vakangotonga ka advocate chete one day advocate vakangowina zvimachaina zvotiza zvoga hazvimbonzi budaini vanotiza vega machaina. That's why we are here saying kuti munhu wese vanhu we need to go and vote. People must vote. Ndo chokwadi chiripo handiona in numbers because vana mai vedu now nana mbuya vedu they are so naive kumushoko. Vakapiwa 2 kg yehufu, vakapiwa dishi replastic, vakapiwa bucket replastic, vakutonzira munisa X pane garwe vakutenda munisa X ipapo. Handiti maona. But majority iri kunwa shame bhodha rakarakazara mari mwezuru. Bhodha ranga rakazara vanhu vari kuinda. Vanhu vari kuinda. Kwandakaitawo. Ukaona ikawina zanu inema. Iwini shame. Iwini vari kutamba nenguva. Vanotamba nenguva. Hanzi Dubai yakavapa 2 million for elections. That's why Faze ichidira mari to our polling agents but hazvishandi vanhu vangwara. Okay, vakunzi vakapiwa Dubai ingatedza kudira mari sei nokuti Dubai yacho yakavakwa negold redu. Aiwa, chero vakapiwa mari. Triple C yanga ine mari. Vanhu vakareza one mari from my European countries ichiinda kunenge. Vakareza vane mota dzavo svino. Advocate vari kufamba nemota yavo ine bullet proof hapana zvavanombovaita. Hapana zvavanomboita hapana. But right now chinangwa chedu ndechekuti tiri kuda change, tiri kuda shanduko. All right, thank you, my sister. Thank you very much for doing the right thing. Kwenda kunofamba muchino educate vanhu muchinoita zvamaita. Thank you very much, my sister. Thank you, my sister. Right. Hello, dear. Hello, SIS MELLY murise. Mushe kuri sei? Ndiri right. SIS MELLY ndiri kuda kungokurudzirawo vanhu kuti zvechokwadi vanhu ngatisimukei tinovhota. Inini kwandinobva ndinobva kunonzi kuchiredzi. SIS MELLY kubva 1980 hatina anomboisirwa bridge. Pane kazambuko kariko vanhu vanofa every month. Apa ko vanhu variko vanopuwa fertilizer SIS MELLY. Ivhu riri kuatombodi fertilizer. Nditoshawa kuti nemakai vasingatiisiri hedu bridge pane kuti varambe vachitipa fertilizer kunhu kusingabodi kana fertilizer. Ko vana mai vedu hedu vakarwa zvana chimbwido zviya. Bhutsu dzakapera tichingotenga vachindonyoresa. Last month but one vakatovhuriswa maaccounts neZANU-PF kwatoda kukupa imari. What is that? Mari yacho havasi kana kutombopiwa.
ungotambura hako sisimeli kwatiri kuita kuZimbabwe veduwe indau yakuzojoina kuudza kuti vanhu handei kundovhota. This is unfair. Campaigning strategy. That's why I am so surprised. Are we not supposed to campaign too? Because it's unfair is campaigning. Yeah, it has taken other socialites as well. It has taken other artists to go and campaign for them, right? As I speak right now, Midlands, and Wellington are Midlands. Midlands, and they are campaigning that side. Why can you not do the same? Story online. Why can you not do the same without getting complaints? Why? Ipapa vanongochiudzwa kunzi kwai Nankiri muri kuda kuti varungu vadzoke. What is that? Varungu vechino kuti kuno kuSouth Africa tikatevera varungu kuzotanha maorange kumabhowo. Muri kukuvara nemaorange tichitevera varungu ivava takanzi kwai vakatiza kuZimbabwe tikavatevera kuno. Tonzi nevabereki vedu hatidi varungu. Havadi varungu vechi isi yakuzotambura kuno. Sandava kuzotaura panapa guys. Let me give you an example, my sister. Let me give you an example. Kukadoma uko uchinda kuHarare uko ikadoma here kadoma nechinoi pane matura aripo papurazi remunhu panga pakaiswa matura so panga chibage chaisupplya munhu anga chisa chibage chake chaisupplya kuna GMB muZimbabwe vanhu vachienda kuno hanzi vanokambena vateteyeu ndato live ino yaH2 my sister yekutanga ndatodelete anoona ndatopfeka hembe inside out right. Mapurazi yakatorwa fine akapiwa isusu akapiwa vanhu right. Apiwa vanhu guys ndoda kuti mundiudzewo handika ndipe mapurazi 5 ari muZimbabwe kubva zvavakapiwa mapurazi takaenda kunobvondora mapurazi takatora mapurazi edu tikapinda isusu ana museyamwa handika tikatanga kutora matractor anga aripo because vanhu vaya vakanzisiyai zvinhu zvanga zviripo handika well that was okay because nyika ndeyedu handi ndoda kuti mundiudzewo pane mapurazi 5 ari kuprodusa chikafu chiri kusupply vanhu muZimbabwe zvaiitika kudhara ndiudzeyo 5 chete 5 chete. Mapurazi anosupply ndokustori nakanaka 1 cause kuchiredzo kwa ndakatorawo nzimbe sezvamuri kutaura dzikapiwa maovet munhu anobika nyama nembudzi ondosenga vanhu nezitirekta kumaruzevha kubva goita humwe munzimbe kuita humwe kusakura nzimbe kuZimbabwe zvinzimbe zvacho zvisina kana shuga taive mapurazi iwayo taitoziva hatinamboita nzara guys because vairima zvinhu zvichienda kuGMB iyoyo chiri kushanda here GMB tichienda kuchibage chiupfu chienda mashops waitodhiliverwa nematrucks mumashops upfu right now upfu haudhiliverwa hakuna unozvionera upfu uri kubva kuSouth Africa vanhu vari kudya White Star vanhu vari kudya inonzi iwisa handimaona iri kubva kuSA nokuti munyika medu we cannot produce these things on our own handika takadzinga handitika of course nyika yanga isiri yavo nyika ndeyedu but tagatitasei production yanga iripo vanhu ava pavanga varipo hani muri kuona tasei production yanga iripo vaita mombe dzemikaka dzaizara kudai so mukaka taingonowana kuti report easy as simple as that anomaona as simple as that now tinostrugula kuti uwane mukaka vanhu vari kuZimbabwe vanhu vari kumakrimora ndoti munyatsokuona handika vanhu vari kumakrimora inobuda kuSA nekuti medu hatichina mombe dzinokwanisa kukamba kuti utengeserwe vanhu hakuna mombe endera mberi my sister taura my sister kola hello kola majoina hello kola majoina live hello guys muri kundinzwa here exactly brother Mason thank you very much thank you how old are we if it means kuti vanodzoka varungu vacho kuti economy yedu ite stable let it be so guys let it be so chatiri kuda chite zvokuti zvinhu zvinake
zvinhu zviite tiwane shanduko, zvinhu zvisanetse, upfu ngauproducwe muZimbabwe, mafuta ngaagadzirwe muZimbabwe. Taive nesitoku majarini, inonzi sitoku majarini ndeina yedu kushaya ndiyo buttercup majarini ngaiproduce. Kwaitwa macolcom chichi, vana vaenda kuchikoro, zvinhu zvanga zviri right, everything, mashops were operating. If it means kuti they are going to come back kuti vazostabilize nyika yedu, ngavadzoke. What's wrong with that? What's wrong with that? What's wrong with that? Vaita kuti mishonga yacho iuye, zvinhu zviite easy. Handiti? Zvinhu zviite easy. Right now takapiwa right kumaka unopa Melly plus Melly haana kana mbovhera akachengeta huku, akafuya zvake huku yekuti huku yangu iyi ndauya nayo nditengese, wondipa ziplus. Panga pakasiiwa matractor, pakasiiwa mascavators, pakasiiwa chii. Do you know what happened to those things, guys? Vabereki vedu vapinda miya vakanotora matractor yavachinisa kuscrape. Anomaona? Vakatora mapati ematractor vachinisa kutengesa kuscrape, opuwa $5. Mangwana otora zimwe zisimbi prop shaft onopiwa $10. Kusura mangwana ogura kumberi uku kusvika tractor yapera. Akaenda akapindira scavator, akaisa futi kuscrape. Hapachina, hakuna munhu akapinda muprazi akarimaintaina prazi zvakapinda akatora riri. Kana aripo tiudzei. Mukabva maunza maChina, nderipi China riri kuita farming, guys? Tell me about one Chinese riri kuita farming. Nderipi China riri kuita farming muZimbabwe kuti riri kuti riri kupai chibagi? Kana riripo iriro ngarigatorida. Ngarirambe rine land yarinaro. Riri kuti riri kusupply Zimbabwe kana kuti Harare yose nechibagi chavo chandiri kurima. Ndipewo China 1 riri kusupply Zimbabwe kana kuti Harare chete nechibagi. Nderipi China riri kusupply Zimbabwe necooking oil? Nderipi? Riri kuti ndikurima sunflower, cooking oil, nderipi? We have our own gold, guys. Tine minerals edu muZimbabwe. Gold ratinaro rinokwanisa kuti sustaina isusu kuti tikwanise kuvhura, guys, patoda kuvhura. Hani muri kunzwa? Tinokwanisa kutotanga kutovhura, kutotanga kutorima negold riri munyika medu kana rikangoitwa proper management. Proper management you never see it because kune mbavha. Hani muona? Kune mbavha. Saka rinongobuda roenda kuDubai. Wona manakira akaita Dubai, guys. Tarisai nyika yeDubai manakira akaita. Tarisai Dubai manakira akaita. Tarisai manakira akaita Dubai. Tinoenda kunoita holiday kuDubai, guys. Can we not have a holiday in our own country? Tinoenda kunobuda china kuholiday kutenga matiketi endege kuenda kunobhadhara mahotera anodhura kuDubai. Kutinde kunoona mabuildings avo nemangamera ayaya handika nebeach. Can we not do those things in our own country because land tinayo? Can we not do that? Munyika medu hatikwanisi here. Izide kutora mari kufidha ndege kuenda kuno. Can we not build those same buildings in our own country? KuVictoria Falls uko, kwaGutu uko, kumasvingo uko. Kumasvingo vari kuHarare vomboendawo kumasvingo kunoona zviri kumasvingo. Hatika vari kumasvingo zvimwe zvinenge zvakaiswa kumberi kuHarare kwana Mutoko uko. Vomboendawo kumberi kuHarare vachimbonoona kuna naBinga uko. Kombovako zvinoitwa ikoko vanhu vobva kuHarare vachienda kuBinga kubeach. Can we not do that, guys? Kuna plan uko kuitwawo zveko zvinoitwa ikoko vanhu vachingoti mari tenderera munyika medu. Can we not do that? Munyika medu, can we not do that? Can we not do that? We can, but we are not given opportunity. We are not given opportunity because takapusa munyika medu, takapusa. Nyika ndeyako cha, ndeyangu, ivhure nderedu. Munyika medu muya. Ani muri kunzwa? Munyika medu muya. But hatina say, guys. Hatina say. Iwo kagwara nhasi Gunda Musaira takananga paGweru General Hospital. Ndopatenge takananga ipapo. Vanhu vane mari vanofly ndege vachienda kunorapiwa kuIndia. Ndovari vachienda kunorapiwa. KuIndia kwanoenda kunorapiwa ikoko. Best treatment ever. Parisa hatina chinhu.
kwakasoi kuri kuvakwa rodhi yekubva kubeit bridge kuenda kuharare gore ripi nanhasi haiperi rodhi iyoyo road chete nanhasi haiperi rodhi iyoyo nanhasi and then totofarira tukaasa rodhi kwaziswa rodhi imi endai munotenda pachivi chenokupepaya pachivi chenofu kudai so muchienda kugweru pachivi chenokupepaya mudai so muende munoona kuti rodhi yepepaya inotamba kwasa ine mahambu kudai so machaina ndowagadzira rodhi yayo machaina akainda kuya handika aenda kuya vachida kunogadzira rodhi kuda vakatora samende dziya vaitengesa here vachihura nevana vemumaraini mudhuze vakazara vana vakazarwa machaina kamuyambiya imomuyambiya munana mhanda magomemya murodhi yaichidai so vana vakazvarwa machaina asingawisiki kokwekuya vaenda kunogadzira rodhi iyoyo inotamba bam jive guys inotamba bam jive rodhi iyoyo mota dzinodai kune vanozifambisa rodhi iyoyo munozviziva ndokutaura munozviziva kuti rodhi yacho inodai mawa nekuita maaccident imomo mawa nekuita maaccident murodhi iyoyo machaina akaendako vaenda kunotosha gadzira rodhi yaya kuda semendi dzimwe vachitengesa mari yaya vachihura mumarizevha imomo iyi rodhi iri kugadzirwa kubva kubeit bridge kuenda kuharare haisi kugadzirwa nevanhu vatema here guys havasi vanhu vatema here vari kugadzira rodhi takanaka rodhi payagadzirwa pese pari smooth saka chii chiri kuitwa nemachaina tisingagoniswi nokuti iyi rodhi yavo machaina iyi yakaporonga iyi iri kugadzirwa nevana vevhii vatema iyi yekubeit bridge irodhi yakanaka guys muti ndiri kunyepa muzere zvana munhiki pakati apa zvakasiyiwa nemachaina kuya muzere zvana zvakasiyiwa nemachaina muyamiya vaigadzira iyo rodhi yayo yekumhandamako ichinda gweruku guys kandai kunovhota ccc ndoyatinoda kunovhotera ccc zvaravada mumaraini mungoko vaimike imoti ndione vanhemai rodhi kubva 2020 kugadzirwa kubva 2020 rodhi ringogadzirwa guys 2020 ringogadzirwa mukaona kukatongovhotwa isina kupera next week haichaperi rodhi iyoyo haichaperi mukaona ikatongosvika wednesday sina haichatoperi because yaiva kunge yapera right now kutaza kuti vari kukambeina haichatoperi ichapera rii koidzo iyo ini guys kana pane chinondigwadza education system yevana hospital health system education system yavo health system anomaona nekudzvanyirira vanhu kuti kwai ngavasangotengesa vachidzingwa nekanzuru just because hapasi designated kuti patengeswe saka voindepi vonotengesepi voindepi kuchitungiza hakuna mvura kuchitungiza kwenda kuti chitungiza yega haisi chitungiza yega hakuna mvura kwese all over unless wakaisa boho yako hakuna mvura imbobvunzai vana baba venyu kana kuti manhingikiri kana kuti hama dzenyu dziri kurima kumushoko vari kuita zvekurima vaya commercial farming vari kuzama vaya kuti vanopiwa mari kana vakaisa chikafu chavo kuGMP imboendai munobvunza munobvunza kuti pari kuenda munotasadzwa kuGMP vari kupiwa mari ndopamuchaona kuti kurima kuZimbabwe farming its nonsense pakaiko zvinezvi vari kupiwa peanuts guys vari kupiwa peanuts kana watongorima chibage chako hauendisi kuGMP unotongostoka uisa chirunda vatora dust wotengesa wega nemota yako kune vane nzara vaya uchisa nemari yako yaunoda nokuti kuenda kuGMP haunochaonopiwa cheke haidzoki painodzoka mari inenge isina basa isina basa chipatara vanhu vari kufa nenyaya yekushayiwa chipatara hakuna magloves chaiwo magloves hakuna hameno kuti firiji yaina president inotonhorera iya kuti inotonhorera yomirira here zvitunha vanhu vafa vediwe ko kuti tiise mapiritsi nemishonga vanhu varapiwe vasafe tingakoshese mochari tisingeza kukoshesa upenyu hwevanhu vari kufamba tikakoshesa mochari guys kuti kwai kwaita mochari yatonhorera kwekwe pana kuti tikoshese kuti vanhu vacho ngavasainda kumochari ngavararame tise mishonga
Guys, tarisai kuharare amene kumbarare uko. I hope this time vanhu kuharare makasvinura makangwara. Vanhu vanogara kumbare uko handisi kuti munoda kuudzwa sei. Kumbare kumaflats enyika kune kuchidhudhuka dhodhi richidhudhuka kuya asi munenge muchimboisa chibhakera. Moda kuona chii? Chamuchada kuona chii? Chamuchada kuona chii? Rinenge chidhodhoka richibuda maflats mechidhodhoka kuya kumaflats kuya munogara kumbare uko richidhodhoka kudai. But munenge mangoisa chibhakera mudenga. Unoziva kuti nemi zviri normal here izvi? Zvakaoma. It's time for a change, guys. It's time for a change. Let's make plans, guys. Let's make arrangements to go home and vote. Let's make arrangements to go home and vote. General Hospital Gweruko, pregnant women bring their own painkillers. Ndiri kutaura mchemereleni kuti hakuna chinhu kuGweru chingori chipatara chezita. Kana yatakasiya iripo 19 kururu yegreen iya vana mai vedu vachipona nhasi ndo zviripo. Haipo paintiwi panyuwani. Matoilets haupindi. Unopinda sei kusina mvura? Anenge akaita avedu weka inansana mbona zvakadaro kuchengetwa inyasha cheko kuZimbabwe. Inyasha. Tave kuma dying minutes, guys. Tave kuma dying minutes. Mukaona vanhu vari kuzimu, guys, ndoda kunyatsokudza panhasi vabereki ndivenge henyu. Ukaona mubereki wako achiri kuti achibhakera mudenga achiti zanzana achienda kunovhota kuti imbomira kutumira chigomzo kuti imbonopuwa ichigwa kuzana. Imbo inoti uri madhumbe. Uri kutukwa nabhosi uchiklina imba yemurungu every day. Mubereki woyo kutsvinyira kuti oisa chibhakera mudenga. Imbomira kuvapa chikafu. Ngavaende vanopiwa kuzana. Savatumire rice. Ngavaende vanopiwa kuzana. Kusvika vadzidza. Ngavamboenda ikoko. Chimurenga zviri sei gandanga? Amen, guys. Indangoti nemusi Wednesday, guys, vanandei kunovhota. Asi let's go in peace kunovhota. Muri kuzvinzwa? We go in peace. Hati advocate for violence. And ndoda kuti ndikuudzei chinhu one. Vachienda wese munhu asarunda novhota. Munhu wese ane freedom of choice. Right? Hatisi ma-enemies neZANU-PF. Vanhu vanosapota ZANU-PF vakachuza ZANU-PF ndo yavanoda. Isusu masisi takachuza CCC ndo yatoda. Hazvichirevi kuti tiri ma-enemies. Munhu andovhota abuda totofamba tise tichienda kumba. Umwe achienda kwake tichiseka. Handika, ndo zvinoitwa izvozvo. We don't take it personal and serious kuti tinoda kutota ma-enemies ekutoti nezvibhakera tinorovana. Hatirovani. Unokonda onesa X yako paonesa, anesa yake paonesa. Handika, tichi vanochandawo maslogan, vachichandawo maslogan, chichandawo. Handimaona, hatigwi. Handi muri kuzvinzwa. Hatirovani, hatiti fight. We are not enemies. Tingori vanhu vasinga ufariri zvinhu zvakafanana chete. Handimaona, because kana mvura ichinaya, inonayira tese. Handimaona. Inonayira tese mvura. Chando chikauya chinotonhora tese. Andi muri kunzwa. Mapurisa takudzokeredza zvakare. Pamuri kuenda kunorova vana mai vedu paya. Iwo una mai vakowo vari kutotamburawo. Toziva kuti pabasa. Handika, unogona kunovadzinga zvakanaka. Pauri kuda kuti vadzinge usina kuvaisa button stick. Muri vanhu nemi. Muri vanhu senemi. Zambia yakachinja zvinhu. Guys, tasaimone rate yeZambia yekwacha yave pamusoro perandi. Like play. Zambia yakaenda ikavhota ikasandura zvinhu. President waya vakabuda vakafamba. Havana kurambirapo. Ndati mbabate papo, guys. Havana kurambirapo. President vakadliwa vakaita shake hands na new president akapinda. New president akapinda akauya ari very enthusiastic. Akakata kuchinja zvinhu. Akachinja zvinhu. Akatanga kuita kuti value yemari yavo ite value. Yaita value akati education free. Vanhu vakutotiza maZimbabwe vachinda nopinda muZambia kunogara. Vakapinda muZambia kunogara. Antimaona. Saka we can do it. If Zambia did it, we can do it. Zambia yakangofanana nesu, guys. Yakatomboita time kuti aenda kunotenga lofu rechingwa nembhara.
yakatomboita zvatakamboita isusu but vakachinja zvinhu. Zambia iko zvinozvitenda havanide kuenda kune dzimwe nyika. Mazambians akari muSouth Africa vazhinji vakadzokera kumba kunopinda musystem nevamwe. Hamuchina mazambians akasara akawanda muSouth Africa umo. Vamwe ungari na UK kunoko vakadzokera kumba. Things zviri kufaya. Zviri kufaya. Ndoda kudzidzisa chinhu one chinonzi politics idzi. Mukapinda muSA, thank you Tendai Pizza. Mukapinda muSA munotoona EFF yakamira apa yakapfeka regalia yayo. Pasaidi pane veDA vakapfeka regalia yavo. Pasaidi pane veANC vakapfeka regalia yavo. Handika vamwe vatabva vari tukumba weANC neweEFF vafamba vese kusvika pavasvika uya azonojoina pateke vasvika panzvimbo. Hakuna norova munhu, havarovani. Ava vari kushanda maslogani avari apa, ava maslogani avari apa, avari apa maslogani. Vapedza kuti vari kuita handei kumba, votofamba chiri chikwata vachinda kumba. They don't fight. They don't fight. Havarwi. Ende mapurisa cheche even ekuSA haumbooni vachiisa button stick kumunhu. Havaisi button stick kumunhu. Havaisi button stick kumunhu. Ndozvatiri kudawo kuZimbabwe. Hanzira mukoma Walter, don't forget that chicken in is only $5. That then don't betray your children's future because of silly things. Point. Vana vari kuvatirwa chicken in $5 kuZimbabwe. Nemadhara. Nenyaya yekuti $5 haisi kubatika, igold kuwana $5. Mwana utawane $5. Isusu taitoti kungoti handizivi kuti nemhaka yei kuZimbabwe hakuna kana Uber Eats kuti inodhirivhara kumba. Tichiri kumasure senyika. Tiri kumasure senyika. Tichikura isangofunga patangofungira chicken in chiri kutoshamisira. Patangofungira vangoenda mutaro chinotenga chicken in uchikoro waitoburuka wototenga chicken in yako oenda kumba. Yange isingashamisiri because taiafodha mari yacho yaivepo. Andimaona. Iko zvinezvi vana vari kuvatirwa $5. Chigaba chechicken in chikadhibox chinenge chine 2 pieces mukati nezvimachips because haana kwaanokwanisa kuiwana $5 totenga machips $5. Ngatirege kudepriva vana vedu of future yavo. Andi muri kunzwa? Ngatirege kudepriva vana vedu of future yavo. Let's go and vote. Let's do the right thing, guys. Pekuvhotera yellow. Andika pekuvhotera payellow. Onesa X yako ipapo. Usaspoile bepa. Andi muri kunzwa? Don't spoil the paper. Because inobva raraswa. Inonyatsonesa unyatsotanga watasa bepa rako unyatsokuona kuti pana nani unyatsotsvaga pane yellow yako onesa X yako ipapo. Andi muri kunzwa? Don't make no mistakes. Hands they now have deliveries. Oh, okay. At least but chiimagina zvinhu zvese zvatiri kuona kune dzimwe nyika chisa munyika medu. Chiimagina iri stable nyika chaicha ine zvinhu zviri stable zvichinyatsoitika izvi. Ndinoenda kuSouth Africa kunodi South Africa. Hazviiti Sara kuti masocialites ese aite izvi. Hazviiti because vanhu vane mafreedom of choices avo. Majority inenge iri kusana. Andiwana. Vamwewo ndivo vanenge vari kuCCC. Vamwewo ndivo vanoti tohla kurohwa. Andiwana. Saka zviite kuti masocialites ese asimuka achitaura izvi. Because takapinzwa fiye. Isusu inharo idzi. Fiye takapinzwa kudhara. Ini ndikati ndikauya ndikataura ngati guys ini zvokundisa fiye dzenyu idzi tatochembera mukandiuraya memanditira fefa. Hapana kana dhiri apa musatombondikwatise henyu. Ndikainga zvitaura pano ngati musatombondikwatise henyu muchinisira zvimateresi zveyuko. Handikwate handivhunduki. Ndezvenyu izvo. Andiwana. Vamwe vakakwatiswa vabva vangonyarara. Andiwana. So indatoti mukana kawadzoka. Hamuzivi guys. Takambokwatisiwa kuseruku. Takambokwatiswa muchona vanhu vanga vachizivi. Vanhu vakambokwatiswa guys. Asi ndati nhasi aiwa rega ndiuyezve. Nekuti aiwa zvinenge zvanaka. Taonawo kavaimbi vamwe vedu toshanda tese industry. Vaimbi vaindawo kwavaindawo kuvanotaura zvavakutotaura kuti pamberi vakambada chibhagera kudai. Saka isusu tine right wekutiwo yes munhu ngaapinde. Munhu ngaapinde. Tiriwo kwatiriko kukafair deal. Fair deal. South Africa ine democracy asikana. Kana vakanzi democracy havanyeperi kunzi vane democracy yekunyepa. Vanenge vane democracy yemachokwadi. Hani muri kunzwa? South Africa one nyika inotaura kuti mabirira pano hakuna mutsa inopfuura apa. Yovhara marodhi kuti nti kudai. Purisa rinenge ritoripota chitosapota risa. Rinongomeka sure pane peace chete. Vakavhara. South Africa ine democracy guys. South Africa ine democracy chimwe tingataura tingadini. President vanoteerera zvotaurwa kuvanhuko. Dei we wish so much dei zvedu zvaitika kwatiri. Zvisinei
May the best party win. May the best party win. Anditika. But tiri kuti ndai munovhota pamukomana ipapo. Ndai pamukomana ipapo munovhota. Pamufa unovhota. May the best party win. Yawina iyoyo tongotiko tingagodi. Tongotika ndo zviripo. Asi musazoti intimidate just because kana pane zvinenge zvaitika. Hanimona, don't intimidate us. We are not enemies. We are repeating again. We are not enemies. Tinoshanda tese. Tinotobatsirana kuvaka nyika yoyi. Tichaibatsirana chete. Chero tisiri kuno kuzanu. Tichaibatsirana tiri kuno kuseri kuno social media. Tete chingoita uno izenu tiri kunoku. Hanimona. Tenge chingoita toita tiri kunoku. Nyika ngaivakwe. Tine nyika yakanaka zvisingaiti guys. But haisi kuonekera nenyaya yehuori. Vana vapera nemutoriro. Hakuna kana ari advocate nyaya dzemutoriro idzi kuti vedu wei kuti vanhu havasungwe tinyatsoona mamafia acho kuti ndivanani. Ndambokubvunza kati ndipewo pane source of income yaJava. Patashaya kana wanapindura. Source of income yake yekuti anoita ma-up and down achiwana mari dzekukandana achidini. Wotoona murume wako achibuda pavhidhiyo akabata gumbo raJava achinanzva gumbo romumwe murume. Ini musi woyo ndokuno panoperera muchato. Panoperera muchato. Kunanzva mumwe murume. Nekuti adapuwa $10. Imi ndo pamunonyatsokuona kuti izvo ndizvo kuvhura vanhu maziso izvozvo. Izvo ndizvo kuvhura vanhu maziso izvozvo. Pati dololo. Unoona akatanga kuti nhasi achitamba achita zvanenge achita zviya. Unoona varume ndo vanenge vakatozara papeji pake kudarika vakadzi. And then you tend to ask yourself kuti varume kumusha kwedu vachakakwana here. Vachiri right upstairs here. Varume kumusha kwedu. Vachiri right here upstairs. Kuza akapinda pasocial media pamanje sapa. Atosvika mumillion followers. Muri kufollow. Chinja memstars. Muri kuona. Zvinhu zvacho zvakaoma. Amen. Handisi. No, you're welcome, my brother. Okay, brother Maso wants to be added. Let me add him. Timbonskwa. Yapakaipa. But anyway, atiskumira tisharamba chindirira mberi. We are not campaigning because tirikuda zvinzvimbo kana ACCC yawina guys. We just need a change. Hatina zvinzvimbo zvatomboda isu. Tingoda kuti vachinje. Ini ndingatopushira kuti kana TCC kawina ka ndingatopushira kuti president pai vanhu mastand vavake. Free. Hi, my brother. Hello, SIS MELLY. How are you? Hello, my brother. Yes, Murundi's Yeah, thank you. Yeah, SIS MELLY, first of all, because it takes so much boldness and so much guts to do what you're doing. And very so selfish. Just to line up their pockets. Murundi's Yes. Saka I was nakidza sereke and to know kuti kune vanhu vakada semi who are still with us. It's further sereke. So I just want to say more blessings Komori. But SIS MELLY, if you don't mind, I just want to have an opportunity to in my youth. Yes. Yes, my youth mazhinji avasati vamboziva imwe lifestyle iri different than that's what they have. Makuru atakaita isusu SIS MELLY andirika. We kudya chicken, kudya breakfast, kudya lunch, kudya dinner. That was not something yataitofayira kana kutotaura nezvazvo. That was just normal and it was expected. Kuchikoro chaiko. My school fees, they were practically free. And the point yamataura kuti dzimba vanhu vana baba vedu vese vaipiwa dzimba nekanzuru andirika. And zvinhu zvanga zvakanaka SIS MELLY. And I can give you an example. I remember kuma 90s, late 90s. Mudhara wangu 3-4 times achindiyedza kuti ndiende kundogara kuUK ndichiramba because ndaigara kuWarren Park. Zvinhu zvese zvanga zviri bold, zvanga zviri smart. Ndikandogara kuUK ukoko. When we have everything, roads are working,
Everything is working. Zvipatara, kuma shops, anything you want was there. Saka vanhu vazhinji mayouth iko zvino tikavaudza kuti Zimbabwe yamuri kuona ikai is different from the Zimbabwe that you grew up with. Saka Zimbabwe, we can make it great again. We can make it great again, and the only way we can make it great again is through your vote. Your vote counts, because South Africa, South Africa couldn't democracy because they understand the power of voting. They understand the power of democracy. Azvidi violence izvi, azvidi kurovana, azvidi kutukana, azvidi kuita sei. Unokwanisa kuroora mukadzi wako chaichai achifarira ari weZANU PF, and you can be married, no problem. Azvidi violence. Of course. Because yes, constitution made. I always tell people, my brother, I always tell people kuti muri wangu musanu. Zvekutodaro anoda ZANU, munozamu nangari musoja. But it creates a clash of the parties because inini nevana vangu titori matsitsitsi. But atisi murume nemukadzi. Exactly. Azvireve kuti iwewe kana une different political party matoma enemies. Kunoku UK muno. I'm so glad muri ku England kunoku. I'm so glad we're Morocco, England, and hopefully you've been exposed to another lifestyle. Kunoku ku UK, kuna another ma Lib Dems, ma conservative, ma Labour. They are friends. Vanjenda kubawa kuchitonwa vachitonwa doro vari vese. Apana zvokurova izvi. Saka a future Zimbabwe ndekuti munhu weZANU nemunhu wetriple C totoenda kubawa tichinonwa. Hatisi kuti we don't hate munhu weZANU PF. We don't hate, but what we are saying kuti mazvitadza. Saka kana mazvitadza, it's only logical and reasonable kuti ipai vamwe vanhu chance. What's not there to understand? Yes. And here Chamisa, what we are not saying that Chamisa has got the answers. We are not saying that Chamisa is God. We are saying that even Chamisa can have in the next 5 years. And we're going to look for somebody else. Exactly. All we want is a functioning. Zimbabwe is a very blessed country. Nekuti ine vanhu vari very hard working. Ine vanhu vanoteerera, vanhu vari humble. And vanhu are very educated. All we want is a functioning industries, functioning country, functioning economy. Inosevenza, Zimba rinosevenza. Hatide zvana 411, hatide zvema Nigerian, hatide zvekuba, hatide zvekuita sei. We just want an honest working industries, honest working economy, and we'll contribute to that. Yes. Kunoko, I'm pretty sure kosoba muri kufamba SIS MELLY mu England bro. Masangana nevanhu vakawanda who've been here 15, 20 years plus. Varikuda kudzokera, but they can't. Sterek. And it's very sad, SIS MELLY. Vane maploti vakadi, but ndakasvika pakutoti kusaka dzimba dzacho makadzivakirei, because you never go and stay there. Yes, it's very sad, SIS MELLY, kuti vanhu vazhinji vane capital and vanoda kuinvesta. Chakanakira kuenda kuma-diasporian countries ndechekuti unovhurika maziso, SIS MELLY. You are exposed to other things. Zvekuti now kune vamwe vanhu vanoda kuisa ma-project. They want to open their bed and breakfast. Vamwe vanoda kuopen ama-nursing homes. Vamwe vanoda kuita sei. But your investment, is it safe? How do I know it's guaranteed kuti ndikatanga investment kuWarren Park kuya ndichabirwa here mari iyoyo kana kuti somebody is going to force me out of the business? How do I know that? Maiketa. Saka vanhu vazhinji vanoda kudzokera kumba, and if ZANU PF could if the government in power could understand kuti could diaspora, they are sick and tired, vanhu vanoda kudzokera, and they want to invest, they want to create employment. Munomboziva chinhu chinosustain economy, SIS MELLY, private entrepreneurship, because hazvirevi kuti government chete ndio chakonzera mabasa. Inini pandiri papa ndokwanisa kukonzera basa inini by starting a project, ndotanga kuemploya vana. They don't have to play in the mutoriro. They don't have to go to kuma concert. Life, where is the next concert? No, I can provide employment for them, and by doing that, they pay my taxes,
and providing more to the economy. Those zvinoita kuti nyika ibudirire sisi Melly. But kana usina kupiwa chance iyoyo ka Zimbabwe inenge yaparara. Saka ndo zvanangotaura kune mayouth kuti listen, there is another Zimbabwe that you are not accustomed to. There another Zimbabwe that you do not know. Yakakurira na Sisi Melly, yakakurira na brother Mason. Yakuti everything was functioning. Everything was functioning. You know? And the last thing yandangotaura Sisi Melly ndekuti kundovota is the only way you can make change. Tinokwasa kutaura anything else. Your vote, kune power of voting. And pane vamwe brother vambotaura vanenge vari ku-UK vati vanoda kudzokera in first life, because I was following you. Vatanzi vanoteka ticket vanodzokera. Munomboziva Sisi Melly, Zimbabwe yanga iri ball if it was functioning very well. Ndakwanisa kuvota ndiri kuno ku-UK kuno. I don't have to go to Zimbabwe kuwari park kundovota. Of course. Dzimwe nyika ndozva dzinoita. When it comes to general elections, you go to a polling station wherever diasporan country that you are and you cast your vote. You know, it's overseas vote. But obviously, ZANU-PF does not want that to happen because, you know, the biggest support network, CCC, iri ku diaspora. You know, this is yeah. Second, one electoral reform. We want the electoral reform with it moving forward. Even CCC kapinda for the next 5 years. Munhu wese anenge ari ku diaspora, let's say vanhu vezanu vari ku diaspora, to be allowed to vote. Vari ikoko. But that's what something tofana kuudza Mr. Chamisa kuti when he's in power, vanofana kuita put that in place so people can vote even vari ku diaspora ikoko. Diaspora. Yeah, but anyways, thank you, Sisi. Saka ndagotaura what's in my chest. Yeah. No, thank you very much, my brother. It's so good. Chinzwa varume vachibuda vachitaura kudai, so noti kuti varume tinoona chinonanzva putsa Java. Zvinonakidza tichinzwa varume vachitaura matauro amuri kuitai. Thank you very much, Sisi Melly, and more blessings to you, my sister. More blessings to you too, my brother. Right. Ndofunga muri kunzwa. Hi, Sister Margaret World, how are you? Ndofunga muri kunzwa, guys. Muri kunzwa vachitaura, zvanzi vachitaura zvari kutaura kuti tiri kuti we can do it next time. Tinodawo voting online. Hakuna hazviitiwi Pamela for a reason, because the majority iri kunze yevanhu iCCC. Saka once vangovhurira chite kuti vari kunze gavavhoti, automatic takatowina kawani. Saka zvinotovharwa zvinhu izvozvo kuti musavhoti. Hanimaona muinde paground. So hazvingoitiki just like that, but we know kuti panenge pakatoipa. Hanimaona panenge pakatoipa. Right, Mwari we just hope and pray kuti Mwari panguva inoka taakuchibudawo munyika yeIjipita taakuenda kuKenani. Mwari ndomunamato wedu. Wednesday chiitai kuti ticross over. We want to cross over to the land of Canaan. Taneta kugara muIjipita. Mwari, we are tired nekuramba tiri muIjipita. Mwari, hello dear. Hi. Hello dear. Hi, Sister Marisa. Mushe kanjani? Musha. Thank you so much, Nichirongo. Thank you so much. I want to go back to brother Baba. Vataura zvese everything. Yeah. If we to go all and vote and stuff like that, but we can't. But Maringavati Trinyasha, because we thought like all the people, all the youth that we thought could run their own side, Baindoku side, you know. Baindoku ZANU-PF side. But I'm not saying that let be ZANU, let be CCC. But you know, like my brother, he said everything I wanted to say. If we can all go home, there are young kids who can do. People vakadzidza my business and stuff, but how can they start? Yeah. So their nurses, I was talking to kids yesterday, young girls
who are nurses, who are cleaners, who want to start businesses, kumba, my cleaners companies and stuff, but they cannot. Yeah. Yes. Yeah. They want to start businesses, go business plan. Vada kurima, kune vanhu vada kurima kuno kuvanda vari kurima kuno kumagarden vana vadiki, but kumba they know kuti if we go to Zimbabwe tinotorerwa zvese. Plus chero vakarima vanotengesepi? Yeah. But maChina uyazotengesa zvese. Kune vanhu vanosona zvinhu zvakanaka from scratch. But akuna because takuvhota kuzana, but you know what can we do? But brother baba phone vataura zvese zvada kutaura. Right. Kuti there is a lot educated Zimbabwean, we are educated. Kwatinoenda kese kumaZimbabwean tinotaura chirungu because takadzidziswa naMugabe kuti English, yeah, you speak English as a first language, as Shona is your first language, second language, but what can we do? Hapana. Yeah, but vana vedu ndo vari kusafa. Kuchikoro kwacho vari kudzidza iko, kuchikoro kwacho kuchiko chiri kuitika. Handiti vari kuita Cambridge kuchikoro kwacho kuZimbabwe. Cambridge is the UK. Yeah. Vodzidza vouya ivo voendesa vana vavo kuChina, voendesa kuno kuUK, but vana vedu ndo vari kusafa, vari muroad, vachiurayiwa, vachiiswa matoilets because hakuna chikafu, vanhu vari kutambura, but ivo vana vavo vari kudya. Ivo vanhu vacho ivo vaya, ndisati ndabva panapa, ivo mayouth acho ari kugara patebhuru achidya chikafu, vana vachiurayiwa muroad vasina kana chikafu. Vamwe vacho vakagara patebhuru vakatorohwa nemutoriro, vachitonyatsoona vakuru vacho kuti munhu akarwa nemutoriro, and then nothing, no one says anything. Vodya voguta voenda kumba kwavo. Vanenge vakapiwa mari, vanenge vakapiwa bhegi, vanenge vakapiwa mari, vakapiwa. Hakuna munhu angangosunga chingoita zviya just like for kungoti mari, vanenge vakatora bhegi. Vanenge vakasekiwa bhegi. Vari kutambura kumusha uko, kusina kana chikoro, mwana haana kana uniform, haana kana boots, apa ukagara patebhuru kudya English meal, kune mumwe mwana asina kana boots ekuenda kuchikoro. Wadii kuti handisi kuda kudya chikafu ichi, ndipewo boots, ndipewo $10, ndinotengera mumwe mwana. Chetongoti muZimbabwe, my sister, mune zvakawanda zvokuti mindset yedu yakakanganiswa. Mindset yedu cheche yakakanganiswa. For starters, I wanted to see how many are we right now? 400. Dei takati kuita guhwa pano dei tiri vangani? Tiri like 1.5. 2,000. Tichiwaona tikutuka, but this is chinhu chinoaffecta tese, chinokonzerna future dzevana vedu chidini, but people they don't want to hear. They don't want. So unotonyatsokuona kuti something is wrong. Ndipo patunoita sei unongorwadziwa saamai mwoyo wekubereka, but ona kuti komana vachona nokuti mayouth achone vounogara nemunhu wachone noti I don't want to say things because mangwana tinogona kufuma takarekodwa, but kana vakarekodwa ngavarekodwa. Handiti vana zvikoro zvikuda kuvhurwa, hakuna school fees, hakuna kana boots yekuti mwana apfeke kuchikoro, but makagara ipo pai muri kudya chikafu, vamwe vana vari kupema muroad, madi kutora chikafu chocho maenda nacho muroad. Voudza kuti mukuru wenyika, please tokumbira kuti kune vamwe vana vari kutambura muroad umu, vana ngavadye chikafu, but makagara ipo pai muchiita fork and knife. Do you think they say? Havana seika because vati magara kwedu kuZimbabwe kwedu, my sister, kwagara everything ka zvine ropa kumama wakamirigwa kuZimbabwe kweduko, zvine ropa kumama wakamirigwa kuZimbabwe uko ndochokwadi. Antimaona mukatesa even pama-artist app pane vamwe vanongopiwa dzimwe mari dzokunzi kwai apiwa mari yakati antika naminista chakati, koita ma-artist ekuti ari kungokwangwa achingotambura imomo semunyika imomo, handoona. Saka zvine ropa zviya, zvine ropa ndochokwadi. Hamuna fairness, hatina fairness kuZimbabwe, hatina fairness, hatina chatogona kudzidzisa vana because isusu pache zvedu leadership yachona is not fair. Hapana.
motozviviga ma-elections motogara zvenyu kwamuriko kana muri ku-UK motongogara ikoko tigari toda kuvhotawo tapedza kuvhota ikoko kutoona tinofamba sei. We are still very positive kuti CCC inowina. We are very positive kuti CCC inowina. We need to win. We want a change. We want a change kuti vana zvikoro zviya zvokuti let's go, like my brother abva pafoni akati let's go back to Zimbabwe that he was before. Yekuti tairima totengesa toziva kuti oh tarima handiti madomasi totengesa tataendawo chikoro madomasi edu $1 toita $4 edu toziva kuti nechikafu tori mama vobva vatendai motenga chingwa mozoti mane chingwa modzoka madomasi wayo mobika chikafu. Ezvinezvi hakuna kana chinhu, hakuna bhuti taidzo dzokuenda kwabhata, hakuna kana chinhu. But unoona vamwe vanhu vachiti sisi vachiti ningirikini vote idipfe tese tiri idipfe yeah, but tiri CCC tiri MDC. We want change, we want Zimbabwe to go back to where it was. Isusu takakura tichirima isu zvokutengesa zvokurima. Ini ndakakurira kubhindurira kwamasembura kuti tairima zvokudaro zvokuziva kuti mota dzinouya dzitora chikafu. Ezvinezvi hakuna kana chinhu. Mafama baba vangu akatorwa ese, but unoita sei? Unonyarira kuti zii kuti vamwe vana vasina kana chikafu, vasina kana chii. Unoona mai vachinhonga kunge vachanhonga ndigiri chikafu murodhi kusvika zvokuti vana amai vari kuuraya vana because hakuna chinhu chokupa vana ivo. Ndosaka tichivhundusirana pachedu even pamasocial media pakuti munhu anenge achiri wezanu ini uri wezanu but sei uchindivhundusira uchiri wezanu kunoitwei chinovhundusira vamwe ikoko. You see, mwana arikuenda chikoro hakuna kana gumbeze, vana vari kurara pafloor. Thank you very much Kola, thank you very much. Machita thank you my sister, thank you. Talk later. Right, pakaoma guys, pakaipa guys, right. Tamirira chitatu, ngatirambei tichingove very positive guys kuti tinowina. We are very positive kuti tinowina. Chikuru hatisi kuda hondo, tikuda peace. Saka guys, ndisati ndainda toda kuti timbonamata guys, Mwari kumberi. Toda kuti timbonamata pano nhasi masikati anhasi. Timbokumbira Mwari kuti pave nema-elections peaceful elections. Timbokumbira Mwari kuti toda kuti ma-elections ave free and fair Mwari. Handitika nokuti kazhinji panoitwa ma-elections chikuru sedeye kwedu kuZimbabwe pane vamwe vanofa, panotofa vanhu chete, pane vanokuvara. Hanomaona kwakandwa matombo, kwakatanga kurohwa vanhu, kwatanga kudii. Tiri kudawo kuti zvive zvinhu zvinenge zviri fair, zvinhu zvakarongeka. We are not enemies here, it's just that kuti we've got a different type of choices ezvatinoda. Handika but munhu nemunhu ngamire nechaanenge achida. Handiti munhu nemunhu ngamira nechaanenge achida. Ngatingoona matai tiri kwatiri koko baba masikati anhasi tinoda kutenda iMwari. Muri Mwari venyasha, muri Mwari vanogona, muri Mwari vasingakundikani, muri Mwari vechokwadi. Mwari wangu Jehovha, tinonamata panguva inochiti tiri vana venyu tauya sevana veZimbabwe. Baba tatambura sevana venyu baba tiri kunyika dzakasiyana siyana, takungodzembereka siku nesikati kunge vanhu vasina kukwana. Baba taneta kutumidzwa mazita ekutsvinyirwa akasiyana siyana kunyika dzatinofamba Mwari. Baba taneta kusvipirwa kumeso kunzvimbo dzinyika dzakasiyana dzatenge ichifamba Mwari, asi nenyaya yekuti baba tiri kutsvaga kurarama tinotongoshingirira tiripo. Munoziva senyika baba sevana veZimbabwe Mwari kuti maZimbabwe anozvishandira Mwari, asi mazuva ano Jehovha vana vamwe veZimbabwe vatosvika pakupinda munyaya dzecrime Mwari nenyaya yekushayiwa chekuita. Vana vedu vapararira mukati mezvinhu zvinodhaka mukati menyika yedu Mwari nenyaya yekuti nyika yedu yashaya direction. Tagara munhapwa muutapwa kwenguva yakareba Mwari, tisu vana vaya veIsraeri Jehovha, isu vana veIsraeri, vana veZimbabwe Mwari, tiri kunamata masikati anhasi tichichema kuti Jehovha takukumbirawo Mwari kuti taneta tafamba taneta Mwari, kwatabva ndokwaakure, kwatakuenda ndopaapadhuze. Taikumbira Mwari Jehovha kuti gungwa dzvuku riri pamberi pedu iri Jehovha tiri krose, tiyambutseiwo the Red Sea rakamira pamberi pedu nemusi Wednesday Mwari. Baba tikundiseiwo sevana veIsraeri baba tikrose over to the Red Sea, toda kupinda munyika yeKenani Mwari. Baba tadongorera
kuongorera nyika inguva yareba Mwari. Vana vedu vari kufira vari muIjipita Baba. Vana vedu vari kutsakatikira mukati meIjipita Jehovha. Baba takumbira zvakare shongo amasimba tinzwireiwo nyasha. Muzvipatara hamuna chinhu Mwari, vanhu vari kuenda kuzvipatara kunofa. Instead yekuti vanopora Mwari vari kuenda kunofira ikoko Jehovha. Baba Mwari, vana vari kungopedza zvikoro Mwari kokuenda kunoshanda hapana. Makambani Jehovha Baba ese akavhara Baba, machaina ari kuita zvaanoda munyika yedu Mwari. Baba taikumbira kuti mubvise machaina wose mukati menyika yedu yeZimbabwe. Dzingai machaina Mwari. Baba tumirai mapere anodya machaina kunyika yeZimbabwe Mwari. Baba hatidi kuona vanhu ava munyika medu Jehovha. Vari kungotiza nyika yavo vachiya kuzotora upfumi hwedu Mwari. Upfumi ndehwedu Baba, upfumi ndehwevana venyu. Ndakumbira mutsvene wangu masikati anhasi Mwari makatendeka. Baba isai confusion kumachaina Mwari. Tumirai confusion mumachaina adzokere kunyika kwawo Jehovha. Baba tinoda kurana nyika yedu toga isu Mwari wangu amasimba. Tinoda production Baba mukati menyika yedu Mwari. Baba makambani akawandisa ari munyika yedu Baba, nyika yedu izere zvicherwa Baba, izere zvakasiyana siyana. Itai kuti Jehovha Baba tiwane mukana Baba, tiwane access Baba yekuti makambani avhurwe vana vaende kumabasa. Zviri kudhaka zviri kukanganisa vana zuva nezuva Mwari. Vana vari kufriza, vana vari kustika, vana njere dziri kutiza Baba nekuda kwezvinhu zvavanosvuta Mwari. Inhamo yekuti hakuna kwokumuka vachienda kunoshanda Mwari wangu Jehovha. Naizvozvo Baba vakungosvuta mapamba Mwari, vakusvuta maglobhu Mwari wangu. Hamena ari kuvapa recipe yokuti ndiani Mwari. Baba ndangokumbira muexpose munhu nemunhu anotengesa mitoriro iyoyi Mwari. Expose hai vari kugadzira mitoriro iyoyi Mwari, tivaone Jehovha. Angave ani kana ani Jehovha, chero achinzi munhu mukuru ngaaexposwe nemi Mwari kwete nevanhu. Baba mune nzira dzenyu dzamunozviita nazvo Mwari. Tiri vanhu venyama tinotya, tine patinotaura kugumira Mwari nokuti tinotya Mwari. Tinenge tichimhanyiswa, tinenge tichirohwa, tinenge tichishungurudzwa Mwari. Asi imi Mwari hamushungurudziki nokuti ndimi muridzi wezvese. Baba isai to stop Jehovha kune zviri kuitika mukati menyika yedu Mwari. Nyika yeZimbabwe nyika yenyu Mwari. Ndimakasika vanhu venyu, ndimakaisa nyika iyoyo Jehovha. Baba zvakare Jehovha taikumbirai Mwari mutinzwirewo nyasha. Kana pane patakakanganisirai sevana veZimbabwe Mwari, tinochema pamberi pose wenyu masikati anhasi Baba. Tinokumbira Mwari kuti mutiregerere Jehovha wangu Baba. Tiregererei Baba wamasimba ose Mwari makatendeka, tachema Mwari wangu. Baba takumbira tazvininipisa Mwari Baba, tiri kuchema panguva ino Mwari. Baba takumbira kuti mukomana ngaapinde ake Mwari. Tinokumbira kuti mukomana ngaapinde ake Jehovha. Mwari wangu tinokumbirawo shanduko Baba, tinokumbirawo change. Aiwa Baba, ava madhara edu aya takapawo chanzi nguva yakareba Mwari, asi vataridza kuti vakundikana Baba nokuti hapana chiri kushanduka, hapana chiri kuchinja. Vane mari dzavo kumusoro ikoko Mwari. Ko vazhinji rudhende rwevanhu vakafanana nesu vasina vari kuzasi Mwari. Poitwawo sei shongo amasipa Mwari munogona. Muri Mwari vari fe, muri Mwari vasingatongeri chitororo, muri Mwari vanotonga zviri fe, muri Mwari vanoda kuti sununguke Mwari. Baba takumbira masikati anhasi Jehovha wangu, rangarirai zvinhiyo zvenyu zviri kukura izvi. Rangarirai vana venyu vari kukura ava Mwari. Rangarirai vana vedu vasikana Mwari vari kushamiswa neBrazilian kusvika pakuitwa yese nekuda kweBrazilian Mwari. Kudhara mwana aingoti akapedza chikoro Baba aienda kuticha college uko Mwari, aienda kuteshari kwaanoda Mwari, aiwana basa paanoda because makambani zvakare mashop zvanga zvakawanda zvokuti vana vaindokwanisa kuita matachment nekushanda Mwari. Iko zvino vana vari kuitwa yese nekuda kweBrazilian Jehovha. Mwari wangu nzwirai vana venyu tsitsi Mwari. Vana vadiki hapana chavanoziva, vanoda kumboexperiencewo kuona kunaka kweZimbabwe Mwari. Zimbabwe yakanaka zvokuti zvokudarika zvokunakisisa Mwari, asi hazvisi kuonekwa nokuti tiri kutsikirirwa Mwari. Tiri kutsikirirwa, takapondiwa Jehovha, tiri kuiswa musaga. Tiri kunzi tsabude musaga Mwari wangu, tiburitsei musaga matakavharirwa muJehovha wangu wehondo. Baba takumbira peace musi wechitatu Mwari. Maelections aya achienda kunovhota, tinokumbira pisi yenyu Mwari. Runyararo runobva kwamuri Jehovha ngarubate mapati ese Mwari. Ngarubate ZANU-PF, rubate ECCC Mwari. Vanhu vanovhota mune zvakanaka Baba, vanhu ti-understand kuti hatisi ma-enemies Baba, asi kungoti mumwe nemumwe ane zvaanoda depending nezvaanenge achiona nemararamiro aanoita. Ndakumbira Ishe wamasimba Mwari munogona. Baba tinzwireiwo nyasha Mwari. Taneta tachema Ishe wangu masikati anhasi Baba. Tangove chemberedzo ngochemawo kuti Mwari mutirangarirewo, mutininirewo Mwari. Makuru atakaita isusu vana vanhasi ava Mwari vaonewo izvozvo, vakurewo izvozvo Ishe wangu. Tinonamata masikati anhasi nokuti muri Mwari vakatendeka, Mwari venyasha, muri Mwari vasingakundikani, muri Mwari vasingatadzi. Makati Jehovha tinokumbira muzita renyu Mwari munotiitira. Takumbira panguva ino masikati Baba nemwoyo yakapwanyika Jehovha kuti Mwari tiitireiwo Jehovha. Baba mamochari hatina basa nawo Mwari, tiri kuda utano kuvanhu Mwari. Hatina basa nemochari, dai zvaitogona mamochari ngaabviswe, kungosara zvipatara zvokuti munhu anongoenda kwanonoporera ikoko Mwari, asi nekuda kuti kufa murawo wenyu Jehovha mochari dzinozongoitwa Mwari, asi hachisi chinhu chokuti tingazvikukumadza nacho Mwari kuti takavaka mochari dzinotonhora Mwari. Taingokumbirawo utano kuvanhu venyu,
taikumbirawo mapiritsi kuvanhu venyu Jehovha, taikumbirawo mishonga, taikumbira zvinhu zvifunctione Mwari, zvinhu zviri normal zviwanikewo zviri normal munyika yedu Jehovha. Ndakumbira Ishe wamasimba Mwari munogona, Mwari makatendeka. Masikati anhasi batai pfungwa even dzevari kumusoro ikoko Mwari, batai pfungwa dzevari kutonga panguva ino Mwari, kuti vavewo nemweya werunyararo, vavewo nemweya wepisi Mwari, vavewo nemweya wetsitsi mukati mavo Mwari, vavewo nemweya wekustepa down Jehovha pazvigaro apa Mwari. Mwari mute murimi Jehovha, vangotaura kuti akuda kumbopowa vafana Baba zvinhu zviendeke. Mwari batai mweya yavo Mwari, musaomese mweya yavo Jehovha seyaFarao. Nyorovedzai mwoyo iyi Baba, vaburuke pazvituro, tishande pamwe chete Baba murunyararo, mukusapotana Baba CCC iriyo iri kutitonga Mwari iri pachigaro. Kana yazokundikanawo Jehovha after 5 years tobvisa zvakare Mwari tichingodaro. Baba tinonamata masikati anhasi muri Mwari vakatendeka. Mbiri peyo kwamuri nezita raJesu makanaka. Amen. Amen. Tanamata Jehovha, tinoda kuti zvinhu zvirambe zvichiendera mberi. Tinoda kuti Zimbabwe yedu idzoke panzvimbo. Tinoda kuti Mwari varambe vachiita munana yavo, varambe vachiita zvakasiyana siyana kuitira kuti vari pachigaro dei Mwari vangoisa mweya wavo mukati, vaise tsitsi kuti zvinhu zvingofamba. Tinogona kutaura yes, tinogona kuita zvese yes, but ane final say ndiMwari. Ane final say, ari kutoziva outcome yeWednesday yatisiri kuziva isu ndiMwari. Andichimaona. Saka tongoti tisasiya zviro mukati memaoko aMwari. Tisi Mwari sevanhu tine patinotaura kugumira, asi kuchinda kumberi imi Mwari mune pamunotangira. Handitika munoti panogumira pfungwa dzedu ndipo pamunotangira. Pfungwa dzedu Mwari panguva ino takagumirwa. Tagumirwa, takuda kuti imi mutangire ipapo kuchinda kumberi. Kuti kana zvaigona vanhu vatakure mabhegi vakadzokera kumusha. Tinogara murunyararo as a country, taneta kutsvinyigwa nedzimwe nyika idzi. Taneta kutsvinyigwa nedzimwe nyika, taneta kupiwa mazita, makwerekwere, magirigamba, machita neta kune dzimwe nyika. Mwari chitinzwaiwo. I think the time is now. The time is now. Muve nemasikati akanaka guys. Ngatifonere hama dzedu kumusha. Tivape zvatagwa naEli, tivape ushingi hwekuti vaende kunovhota, vazive pekuvhotera. Kana vakaita nharo, kana vasingadi kunzwa zveCCC, aiwa ngavambonopuwa shuga kuzana, ngavambonopuwa upfu kuzana. Iwe umbomira pasaiti. Nokuti haungaguduki musana uchiwasha hembe dzevarungu. Haungatsemuki musana kuita spaina kwese chadamuka nepakati uchikirina dzimba dzevarungu kuti vabereki varamba vachiti betrayal. That's betrayal. Kuramba chivhotera zano, it's betrayal. Chaiko. So guys, ngatirambe tiri pamunamato tichingonamatira pati Mwari ndiye mukuru pane zvese. Mwari ndiye ane final answer. Muswera zvakanaka. Ciao.